Kwaziwai Zimbabwe. Uri wechidiki here? Une makore 17 here? 18 years zvichienda kumusoro. Wane makore here 20 kana kuti 20 zvichienda kumusoro? Uri mumakore ako here ma30s kana kuti 30 zvichienda kumusoro? Hauna kumbovhota here? Hausiwo vamwe vaya vanenge vachitenderera vachitaura kuti sati vhoti, uchifunga kuti kuzviita shasha? Hausiwo vamwe vaya vanongopopota mumakombi kuti nyika yafa? Hausiwo here vamwe vaya vanosati vhoti nekuti zvakatobirwa kare kana zvakaregwa kare? Rangarira kuti sewechidiki une jana. Ini newe tine jana rokuvaka nyika yedu. Tinoivaka sei Zimbabwe? Tinoivaka sei nyika yedu? Tinoivaka chete kana tichinge tanyoresa kunovhota, wova kwokutanga kuvhota, wova kwokutanga kuvhura kambani yebasa. Mabasa asati avakwa aya, makambani asati avakwa aya, upenyu husati hwavako hwakanakawo, kufara kusati kwavako kwakanakawo, hakuko nokuti iwewo hausati wavapo. Asi kana wavapo, wavhota, taenda muuwandu hwedu, hatikwanisi kubirwa nevaya vanoba, nokuti chinoita kuti mbavha inete pakuba ndokunge tauya takawanda. Chinoita kuti mbavha isaba ndokunge tauya tine uwandu hwedu. Kana makudo chaiwo ane mbiri yekunge achida chikafu mumunda, kana takakohwa pakuru tiri hurudza, haagoni kupedza chibage chose. Saka wechidiki, rangarira kuti unofanira kukohwa pakuru, unonyoresa kuvhota, nokuti gohwo rinobva mauri iwe wechidiki. Kana wanyoresa kuvhota, ini wechidiki ndanyoresa kuvhota, tose tovaka nyika. Ndo zvakaitwa gore riya patakaenda kuhondo tichivaka nyika yedu. Munhu wese akabva muzvikoro, vamwe vakasiya chikoro, vamwe vakasiya mabasa, kuti tiende kuti nyika yedu tiisimudzire. Ndo chaunofanira kuita kuti tivandudze nyika yedu, tigadzirise upfumi hwenyika, tigadzirise mabasa, tigadzirise dzidzo dzedu, tigadzirise mari muhomwe, tigadzirise nyaya yekuti kuna vamwe vanoenda kunoinda kunotora mudyandigere vasati vamboshanda, uko kusina chokudya uye pasina chokugarira. Izvozvo ngatizvigadzirise. Ndosaka chiti wechidiki, sumuka tiite basa, tigadzirise basa. Wechidiki, sumuka tibate basa. Wechidiki muZimbabwe, enda unonyoresa kuvhota. Wechidiki, ndinokumbirisa kuti kwese kwauri, kana une simba rokuva wechidiki, kwenya ari padivi pako, zevezera ari padivi pako, ingava hanzvadzi, angava mukoma, angava sisi wako, kwenya ari pedyo newe, umuudze kuti anyorese kuvhota, nokuti ndizvo zvinoita kuti isu vanhu vari munyika zvinhu zviende mberi. Kumaruwa, kumadhorobha, wechidiki, rangarira une jana. Zvakaita nyika izvi, kupunyaira kuri kuita nyika izvi, kuda kwako wechidiki, nokuti wakanyarara. Wanyararireiko wechidiki? Sumuka uvandudze nyika yako, tiende mberi, tivake Zimbabwe. Zimbabwe itsva inobva kwauri. Hakuna chitsva chinobva muvatsara, chitsva chinobva munemi vatsva. Imi vechidiki ndimi vatsva. Unzai nyika yedu, kwazisai nyika yedu, iuye Zimbabwe itsva pacha.